utashupika kunoka na rugare atisi sina wana we Zimbabwe muri kupanzwa ngapindire vanhu vatsutsumwa yezvino havasisina kugara zvakanaka vakungoti ko ndiani kwaari kudai ko ndiani ngi here ndiamupanduki here ndiani ndiamunangawa here saka tiri kude kuti hurumende ipindire mavhoti ari kuuya kuno kukwanetsa vanhu vakude kupanduka taura zvandiri kutaura izvozvo vanhu vakude kupanduka ndozvataura comrade izvozvo saka tiri kuramba takamirira nezano PF kuti vanhu varege kupanduka vanandamera vapandutsa vanhu kuno nemachaina vari kuti kudii vanhu vanhu havachadiba vakutaura kuti vari kutiregerera amunangawa ngavatibatsirewo panandemera pasinae kudai ndemera ichindofa mangwana nemachaina ake ichifa mangwana ndemera unotumwa nani ndemera mheno kandozvataa kuchide kuziva kuti ndemera ari kutumwa nehurumende here kana kuti ari kutumwa nani ngatidudzirewo pachena tizive hurumende kana iine kweinotiisa kupurazi ngatiendese kupurazi nasabhuku wedu nevanhu wedu tiende kupurazi ribodzi kwete kuti atitumire ndemera ataura kuti zvibonera zvindota ende agara mumuti ndinoendepi mumuti macho nemhuri dzangu povho yese inoenda pai vangatiudzawo zimbabwe takasunungura taakushupika futi isusu vana wezimbabwe ngepamusana peizvozvo zvinoreva kuti kudii izvozvo takasiya vamwe kumozambique vamwe vakapfira mumakomo mumapakomo nhasi makuti shupa ndemera wakuye kuno kumakuwa edu emadziteteguru edu wakude kusimudza makuwa edu kuaisa pai arude kuenda nawo kuchina here mapako edu ariude kuisa kupi ye isusu hatisi kudaba tinogara kana ndichigara pamusoro pedombo ndopendinode kugara ipapo mapanzwa ari makomredi ndopendiri kude kugara pamusoro pedombo pandakasarudza ipapo kwete kuuya kutenga vanhu ngemari kunoku pasine mhandu pasina asingadi kunzisa povhu yaramba povhu yaramba povhu yaramba adhisi nyongoro povhu yaramba povhu yaramba povhu yaramba povhu yaramba eka ipovhu yaramba